Mambo ndi mambo nangwe akarara nangwe asati amuka. Mushure mekurwisana neurwere hwema-acids uye kurasikirwa neuremu, losing a lot of weight, Calaz is back with a bang, ashanyira gogo vake kumaruva, zvichitevera zvakare kubudirira kwedistrict rake rinonzi Mambo ndi Mambo. Mhuri yeZimbabwe kusangana zvakare panonzi pano, ndini teteve pano patinokuunzirai mafresh ose, zvinyaya-nyaya zvinonakidza nedzese dziri kupisa dziri mumastreets epasocial media. Kana iri first time yenyu kuvawo pano, please ndapota, bayai apo pakanzi subscribe, mobva malaika nekushare video rino, izvi zvinobatsira kuti risvike kure. So Calaz recently shared a heartfelt moment with fans, posting a photo alongside his grandmother. His caption reads, Mwari vane kamuitiro kavo, mambo ndi mambo, mastreets adaira, ndanga ndambonoona gogo vangu vemajaivhi pa kwatinobva, mabanditi tadzoka zvedu. Calaz turned a health scare into an opportunity for more street cred. Fans initially speculated that his weight loss was due to something more sinister. Remember pavakati mukabvisa C pana acids panosara AIDS. Classic Calaz, he flipped the narrative and left the haters eating dust. This district is everywhere, with fans jumping to declare Calaz the undisputed king of Zim dancehall. The song isn't just trending, it's dominating the nation. From lyrical jabs to his signature flows, Calaz has turned his personal struggles into an anthem for the streets. Social media iri kubvongodza nerutsigiro kuna mabanditi. Hanzi, get well soon banditi, Zimbabwe loves you, chero ikaita AIDS, so what? Anopenga uyo kusakwana kunomunetsa. Don't worry nevari kutaurisa, vari kungoshuwira kuti udone asi haudone banditi. Wow. Let's talk strategy. This guy is a genius, using his illness to generate buzz, dropping Mambo ndi Mambo when fans were glued to his updates, and now trending harder than ever. It's not a surprise that the anticipation for his upcoming Noah album is reaching fever pitch. Calaz has flipped the script, silenced the doubters, and came out stronger. From health struggles to chart domination, Bangwela remains unshaken. Fans are excited to see what Calaz will deliver next. For now, we continue to wish him a speedy recovery as he enjoys some well-deserved rest. Check, mabanditi haaperi, mambo ndi mambo.